Emerson Gwevu Obatwa Achishereketa paGuva remudzimai wangu. Akambata muzukuru wangu. Vakaona mawitness angu mairi nevamwe vanhu venharaunda. Nyaya yakafamba sekudaiwo. Emerson Gwevu akapinda muGuva remudzimai wangu aine huswa hwanga hwakati rebei. Apinda nehuswa hwakati rebei muGuva remudzimai wangu. Pakuvhara paya panonzi kugadzirira kuti pachitsvete maruva. Emerson akabudisa huswa huya hwanga uri muhomwe make akatanga kuhutyora paGuva. Ndipo pakava nemubvunzo kuti munhu uyu tichishanda muGuva umu angaine huswa hwake uhu, taakupedza basa akutyora huswa zviri kufamba sei. Madimbo acho aityora ndeaya. Asi chakaitika paaityora manje, vanhu vakaona setsanga. Ndofunga kana muri kure mukatarisa huswa umu munoona sei setsanga. Saka atyora muzukuru wangu ndiye akambata. Chii chauri kuita? Uyu ndobva aisa manhinga ayaya muhomwe, mapisa akaya, uyu ndiye akazokora. Inini ndandiri kure nezvaitika, ndinozviona nemaziso angu. Ndakazonzwa nyaya yekuti ponde tsanga kuita sei. Uyu ndobva uya, sekuti pane munhu ari kushereketa. Munhu wacho ndiani? Ndakamubvunza. Uyu haana kuda kunditaurira. Ndakamurova chibhakera muzukuru wangu. Kuti iwewe unouya nenyaya yakakura kudai ndokubvunza kuti ndiani ari kuita izvo uri kutaura. Ndobva atoona kuti pano pashata. Ndobva anongedza Gwevu. Gwevu anongedzwa, ndakaenda pana Gwevu. Ane foshoro yanga akabata. Ndikafika ndikati Gwevu ndipe foshoro. Akada kuramba nayo ndobva ndabvuta foshoro. Ndobva ndaisaba. Iye kwakuda kutiza. Pakuda kutiza paya ndakamubata panapo kuti hapana kwaurini kwauri kuenda. Kumashure uku ndobva kwabva chaunga chevanhu. Hameno takapupiwa ndare nani ndakadini ndakamubata. Pakazoita kakutsikana ipapo tikanyaradzwa tikadini. Tikasara tichipedzisa dare redu riye. Paya pakuda kuenda zvikanza asi nyaya isati yadini yapera. Mukomana azobatwa makuva uyo ati ndinoda kudini kuripa. Ndikati ati ari kuda chii? Zvikanza ati ndinoda 250 US. Ndikati okay, kuti tione mudzi wenyaya yedu ndakatomaona mukoma wangu kwaSabhuku ne250 US iyai. Ndikati endai muno mumupe pamberi paSabhuku, asi asati atambira nyaya iyi ngaanyore zvadini zvaitika. Emerson akanyora zvakaitika, ini ndandisipo. Ndobva ndazokuhwa statement iya yaanga anyora. Ndakaverenga statement, handina kuona pandini zvinotsvaita. Kana kuti Sabhuku wakafunga sei kuti ndinofanira kupa munhu uyu 250 tisina kugadzikwa kana dare ba. Kungoteerera munhu wano utoti mupe 250 inowitnesswa naye. Ndobva ndaenda kumapurisa manje, ndandichida kumhangara mukomana uyu kumapurisa. Zvikanzi aiwa, iwe watouya kuno uri musungu. Uyu akamhangara uyu kumapurisa, utori nedhoketi riri papi? Riri panapo. Asi Gwevu uyu akanga arova manje Sabhuku nenjere dzekuseri kwatsuro. Konyepera Sabhuku kuti ndaenda kumapurisa asi handina kusungisa munhu ba. Ndangoenda koti mapurisa mundono ndakanganisirana nevanhu vekwaChirururu. Pamwe achazoya nevazukuru wake achidini achindirova. Kuda nemashoko iwowawa pakaita kakukuruka Sabhuku. Dai ngakataurawo kuti ndamhangara manyaya kumapurisa munhu ngasungwe musungwa. Handifungi kuti Sabhuku aibhadharisa 250 iya.
asi akasvika akadini akachinjindura nyaya yake. Ndakamira panapa kusvika zuro kuma1 ndiri musungu, unless iye akanobvisa nyaya iyoyo kumapurisa nezuro masikati kusvika time yatiri inoi. Panyaya yandataura ndaikumbira kuti tiongororwewo nyaya iyi yekuti munhu anoshanda nehuswa wozougura kuita madimbu aida kudii chaipo. Mobva mandivhenekerawo kuti 250 yaakagamuchira iyi ane kodzero here yekutora 250 iyoyo? Kana asina kodzero andidzorere mari yangu. Mati akanyora report asati arisiva 250. Where is the report? Sabu wajar. Karena apa ya bukan. Baik, gue coba sih jadi itu. Pak Ferry Menguntas, Pak Ferry Menguntas, chenge chiri chipiri kushuwa tikaenda panhama pachihuru tikachera zvakanaka tikapedza zvakanaka tikanditenda tiende kumba kodya tikaenda kumba kodya panguva yakabuda kutumbi pamba tichida kufamba kwenda kumakuwa ndakadaizwa zvikazi tibatsirewo kudzikisa mvura madhiramu ari mumotikari ndikasara ndina chiundisa chidzikisa mvura iyo ndikazofamba kubva ipapo kuenda kumakuwa chinangwa chakaita kuti ndifambe kuenda kumakuwa vanhu vaenda kari inyanhau yefoshora yangu ine ndagara ndasiyapo ndatomubvunza chiundisa uchaenda here akoti ngatiende ngati ndasiya foshora ndinofanira kutodzokera ndakasvika pakuiswe munamari wekudzikisa box pasi riri patambo paiva kudzikisa pasta vachisa munamari ima ndasvika kubva ndamira kumavhu kunokwe kuine makundiri wachipedza kuisa munamato ndakafamba kubva paine ndakapira kuenda kumabhazuwa kwegomba kunongokamira sabhusa nditovati maswera sei vanatomira ipapo gomba rakafusirwa rese kusvika wachipedza kufusira mukomana ndakamira ndachivati hausi kuona kuti gomba rakutopera vadii kuti tise miti yemumapona ngeti mina ndisi vandaenda kogura migupa yangu 4 zvandamaka gomba apa neapa neapa mandatomira ivhu bva rawanda ngatironge matombo vatatanga kuronga matombo takaronga matombo tikapedza tikaisa concrete tiri pakuisa concrete ndinakatodaidzira wemaruwa wazukuru uye muise maruwa ndakabata foshoro yangu mumaoko ndikati foshoro yangu achitsvipa iva ndachera kagomba dei foshoro ndikati isa mugomba wozoisa dombo mukati tisande nemhepo ndiri kudaro ndopakauya sachihuru tikanzunza foshoro
charati amira tipese kuti kuita izvi zvikanzi aiwa ndoda iwe atobata fosho nehembe yangu kudai eta kwakanaka here hambai pasaidi tirusvika pasaidi ingatonibata kora ndiri kukuuraya dautokuurayira pano mhaka yangu ndeye zvikanzi waisa tsanga yangu muhomwe yepabonde remukadzi wangu ndikati no homwe dzangu ndendine shoti homwe dzangu ndidzo dziri apa mbiri torai zvikanzi handine inezvo munhu atontaura atotowaisa muhomwe ndikati aiwa munhu wacho ngaauya ndopendakatagurwa makumo bva ndatondezerwa pasi sachiruru bva ndigiya pano ndopakabata wanhu vakati musadaro musadaro kwese kwakafanana wakunzwa nyaya tuda wabva ipapo wakabvaita sei ndabva ipapo handina kubva wanhu wachipo ndakatomira ndamira sachizunza wakatoya pandiro vati kwambo zvadini ndinozvindarweza zvikanzi saka wadini kuenda kumanera handiendi pakumba sekuti ini ndozi ndine tsanga ndikabuda panapa ndikaenda kumba ndinendaenda netsanga yavanhu otherwise vanopedza kuisa speech vanhu vachitoranga tsanga yavo asi wakapedza wakapinda moti wakadini havo wakaenda ndibva ndatora mukomana ndendina ndikati nditorerawo foshoro yangu nefoni neheti nepushi rangu ringi rasara kubva ndabva ipapo kubva ndaenda kwasabu ndikati sabu ndozvo ndasangana nazvo nhau iyi ndanzita toravhura bondeni ndichida kuti nditaure nawo ndabva ndako saka handiziva kuti zvakamira sei zvikanzi zvopaurwa kwacho hauna kurwadziwa kata parudini wandigiya pambapa so parudi parurwa zvikanzi saka unofanira enda kuno ndikaenda pakiriniki zvikanzi no kana iri yekurohwa haisi ripoti inouya direct kukiriniki enda pamapurisa ozoendesa mbe kumapurisa ndopenda kaenda pamapurisa vandasvitsa nyaya yacho mapurisa zvikanzi uda kuti timusunge muda kutaurirana here kana muda kuita sei no ini handisori mumusungi toda kuti titaurirana pakatumwa mapurisa mairi akatumwa kuzendai mumudaidzi motika ikawo ikatopfuura pamberi apo akatoti yauya asi pe akazobva kwengeri kwene yakangopfuurira aivatoti zvaenda ikati handichazivi kuti zvadini inope takabvunza wakomana wangu nedina kuti unga uri kumagurosa kuti motika yabva uko yadini zvikanzi yadzika kuti ndope ndakazinaya nemapurisa dini ako enda wobva waenda kupi kuhospital wozwa kuti hauna kukwara steriki here kuitira kuti uzorapwe nekubhadhara ndope ndakabva ndauya kuma kubva ndamuka makuseni acho kubva ndaenda kuclinic tikanzi hatirapi panyaya yakwe panapa yekupondwa kudai so chingoendaiwo kuexray urapirwepo kubva ndadzoka kumba mangwana acho mandamukira kuenda kuexray ika ndasvika bva ndabhadhara mari yangu pareception ndakuexray tikanzonda $20 ngata $20 handina vandatifonera muzukuru wangu arimutaura ndipo 20 shamwari pane nyaya iri kuno kuendera kuti ndibhadhare zvikanzi sekuru ndiri kwepo vandafonera chipengu akati ndokupai basa kana ndakufura akazoya zvekuma 4:10 ndopakanditambidza mari ndichipinda mukati zvikanzi tavhara vandabudobva ndadzokaumba ndadzokaumba mangwana acho ndibva ndamuka ndichidzokera futi ndope ndakasvika kubhadhara x vandatorwa x zvikanzi hapana chitaona zviri kumbodini kati no zviri kurwadza because kwasabhuku maenda muswe kufa kwemunhu muswe kugwa kwemunhu inini wakaenda muswe kufa kugwa kwemunhu nemangwana acho kwasabhuku wakaenda kangani wanokwenda kawange kwasabhuku wakaenda musi wafa munhu ndakaenda musi wafa musi wachaiwa ubva wafura nekwasabhuku uchienda wapusa ubva wazodzoka fuka kwasabhuku anodzoka kai pandakazodzoka ke 250 akazoka mirai muzvei papa pandakazodzoka zvakaita kuti ndidzoke pasabhuku kechi 2 ndakatumirwa mupurisa wasabhuku ndati wakadzoka rini after 3 days ndari kutumirwa mupurisa wasabhuku zvikanzi kwazuya titaurirana ndichisvika pasabhuku zvakanzi wabuda wati ndine mapepa endiri kumhanyisa ndiri kuende kutauni hapana chakaitwa ndakabva ndangodzokera kechitatu ndichitumirwa mupurisa wasabhuku ndopandakataura kuti kwanzi iwewe toda kuti titaurirane nhau tataurirana wotaura kuti uri kudei iwewe ngetayo hazina kuipa ndendakagara namaisaba ngeta wanga ndipa 300 maisaba waipa kuti unopona ngeta alright ngawandipawo 250
Zoti mari ndonyanyodapa ngekorapa. Alright, it's okay. Yapazwa 250 wakapiwa. Saka 250 yako wakapiwa yange based on what? Kurapa. Wanga kurapwa chii because x-ray yange sina result. Breakdown. In case inangoda in case ndoda mari yokuti ndinge ndinayo kunoti break is why if break munhu pakaita nyaya yaassault pova kwaitwa chinonzi grievous bodily harm gbh and the first requirement ndekuti munhu unoenda kupi unoenda kumapurisa wobva wakupa tsamba wobva waenda kupiwa chimedical report whatever zvaunozopiwa nechii zvese zvinopiwa as compensation based on the medical report. Saka iwo usatonomboenda nokupika una medical report ndiye the medical report. It's a medical report, and the medical report is not good. Medical report is not performed. Don't say when a doctor comes up with body preparation. Havana date sekuti tsamba yakanyorwa. Angusiya date ranyora pa blank. Kubva ngoti mwedzi wa December 2024 chete. On top of that, ndobva nonyora report mayo kuti issue yakaita pachikora majaya graveyard Mberi village musi wa 10 na 3 ndizvo musi wa 10 ndio ndakawinga around 3 saka nyaya yangu iko kushauri sababu akatoda 250 ndio akatoda 250 Mandaiga, ndoenda kwangu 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 Mandaiga, muzimu wangu baba, wakandizia ndirindega. Yes.
Yes. And in the Mera. And in the Obanya. And it's in the Neta come to Luna Map. I got was here. Oh, kids are come out and still yay! We move. That's it. And that's it. When you say we share each kucherechedza ndiremo mukati menyika ino ya mutasa tiri mukati menyika ya mutasa akaenda ndiwe mpwerewe akatasa nemumpwerewe iye akazvona ndiwe mpwere ndikati iye woshumba akati nandiwe mpwere muyera mupu nandi uri muchembere ndizvozvo nandi unobatanisa uri muntu mukuru ndizvozvo zvikanzi munhu mukuru unoita semunhu mukuru hapusi kana kupesanisa munhu mukuru unoyananisa kuti munhu mukuru uye dare rinoda kujeka ndokuti dare kuti kana wana apwere woyeringangano yawo kubatanisa kuti uri bendawa yeone ndawa kumbira uregerere wekumbira uregero nandi kuti sintu siyendeke uri kuzvinzwera apwere andifambi ndoka ii ndiri muchembere ndakabereka mhuri yangu mukati mewayera movha ndiri muyera mwana wanyasha ndina nishaka mutunhu nama ziwerera wane mudo sadzi zingadoni pasi kuti yodona nodani nowedzero nandi apwerewo handiningisei uso wangu hakana makatasa pamunone hamusi kuona nhundo yemakwe ainoda kusekererwa ndiri kusangwa nokuti kana ndinaseka ndikaseka ndekana kumuzana nakupeka ndoda kuti moyo yenyu rege kumandikidzwa uye panzvimbo isei mupfungo yenyaya seyamuna yemuteerere kwandiri saka ndiri kusekedzai kuti inini vanomunditeerera kuti kana wakarora mwera mhopo wakarora gamba kana kafa mwiwige kuhirosi yakamupesesa uyo nokuti ndinenge ndiri gamba rafa nokuti kuputi kunyange panchito pabasa nandi unobata basa nandi kunyange kumuramba haarambika anoti ndisimudze ndisimudze nditaguro ndiyese kumba kwedu nandi kuti iwe nyangoenda asi unonoona ndiri pano kuti kana vachiyera pamumba muko vanonyora kuti pano ndipachiyera kunyange nemidzimu yese ngopera kunyorwa kunzi chiyera nandi uganira asira ndoda kupanda ndorora ndoda kuti muteerere teererai mazangu wanangu chibereko ona ini ndari ofanziro rimwe gumbo rangu ratiwa kwamupfiganirwa ndinoda kukuvake kuti muve vanhu vane shimiro ndiri sangano senyu nchitarisa ndisingatarisi ngano dzamafambira dzisi dzemazinzi asinawo sekunongezana kana kupumana nokunzwara vazukuru ndizvo here umpesesa bwino sangweta pano kunge ndotara chinyanyani pano ndakatakura na manjusu anobva kungosangana ini ndinomushona ndiri muzezuru asi pamwe pacho ndinotauriwa ikanditaure neshona nani ndiri muwera ndati muri kunzwisisa here randiri kukutaura ini pa kuti ndikuona apwere ari mukati medare auya apotera kumukuru wenyika kati akazvena ndiwe shumba ndiwe mukuru kuti chenurawo nokuti pachedu tataziva kuchenesana ndikuonewo kupomerwa ndikuonewo uri kupomera uningise pamusoro perina pamusoro pedare remushakavu wakaparara wazama kwakunzi iwepo wanonga chiro waisapo muhomwe risiwo roko rwakazika asi chakaiswa muhomwe paripe kudzika ruoko rakadzika asi parakadzikira ndopanga pasina kunaka umpesesa bwino mundu wakabata nandi mufi wakafa
kuDare imbesesai kuti ndinoona nogona kuita Handinzwisisai zvandiri kutaura. sandokutaura. Isusu wari watemba kuigwa kwedu tinovigwa nenhau. Andi rugugwe nandi kuti kana rakuenda rinotemba roiswa ranowarizirwa zaitirwa isori ndingaite sombosiya Nyaya ndombokuuzai kuti muzive kuti zvinoitirwe izvozvo. Izvozvo muziva zvinoitirwei. Wanhu wakare kwanga kusina mubhedha ngorarirwa airarira panhoo. Umwe aita akarwarira panhoo ipapo waisiya maronda waisiya zvirwere saka aizi ngaaende nayo nhoo yake. Saka takuramba tichingotesera chiwana handizvo zvinonzi ndiwo munhu anowigwa nerukuku. Usazoziyere ziyere zina basa. Asi zvinoera nekuti munhu ukabatirwa nhoo iyoyo kana munhu anogadzirwa mukundiziza shoma urinzwa randoreva rekwakwenda mbwere wakazikisa ruoko sokuwarairwa ndokuisa wakaningisa wakatariswa unzwisisa ndokuisa mukati meruoko asi pawakaningisira panga padimburirwa sapata singoiswa mugomo. Saka murizi wamufiru nyangwe ndirini ndinoona wanhonga munzwisisa asi pano kuningisa sori zenyu ndingerese ndochenura mbwere aribe chinhu chaakatora kuda kugadzira asi mpepo yekwako inoda kukupinza mumandava maproblems aisi mhosva yeuyu asi uyu kauyu ukaonekwa iwo wafura nepamba pamba posobi wozimbabva ndiyani. Saka usabe mhosva uyu mbwere kuti une ndava unzwisisa nekuti kuona wakadini ukurangarira shumba nhau yemuzi paGuva unzwisisa endakaita iyo nhau yemuzi paGuva kuti mbwere akatumwa nandi atumwa nemukuru wake handina kurisanangura here kuti uyu mbwere ana mhosva uyu mbwere akatumwa newe baba iwe baba ndione mhosva nokuti waida kushandisa makona ndinebe here kuenda kunokudubura makonawo asi vaira vanga vachenusane nandi pasina uripiranwa kana chiyani. Sisiwa ngano zenyu chindiuze kuti ngano dzenyu ndo here dare randabata nambuya ora mama fambira here umari avakuzivi kuti vaite favor newe kana neuyu kana neuyu avakuzivi vakuriswa sei kana muchiona muri kuona sei imimi wacho muri kuona sei no ini ndindatokumbira kuti adini achenurwe nokuti akamuona ndini akaoneka nemuzukuru wangu achinonga zveshuwa. Anonzi akanonga but handifungi kuti rwaiwa rukukwe because zvakazobuda zvihuswa izvi zviri panapa aripe kutora chindu aripe kugadzirisa kana chimwe chindu kana ushereketwa saka tangoti tichenurane nokuti chenusanaanazvo kwanza angainazvo muomwe izvozvo kuwarairwa mwongobvuna kana muti pamakuwa ngotichora kuwarairwa kuteerera ngano ziri kuitwa pamarinda umvezesa ini chitarisa mauswa rasa aribe ndava asi kana wada kufamba ndawo kunzwisisa rimwe dai atikatobva pano zvatopera kana wamushendura chimushendura iwe uribe ndava usazobate-bate zvinhu zemakuwa unonongezwa ndizvo umvezesa ini muyeramo ndapesa basa ini musikwana wamaziwa nemvunzo nekuti muono wavo wakaonawo iwo wanzwa shuwa waiitwa handi waita zvawaita asi wanga usina chinangwa chekunhonga zvinhu zvepamakuva asi vakaona wakaona sori uri kunhonga uchisa pai akaona wacho muzukuru wacho aripo kuonekwa akaonekwa achitsikisa ruoko munzwisisa aonekwa achitsikisa ruoko ndokuzoonekwa achisa manja muruoko mumvezisisa muoko asina chinangwa sekuwarairwa kwemupwere umvezisa semunhu uri kuteera ngano dzepamarinda aivarairwa nazvo akambovarairwa asi anoona manje zvechokwadi nyange daenda ndiri ndapira ngopezerwa sirivheri nendarama nengisi chokwadi varibe chinangwa songa kusunungura so mhepo iri kumuterawo iri kuda kuti anodosenurwa kana inini moka ine mhuri yemupera munosondiona moka nani asi dara mafambira ndora ndapesa ndiribe ndekusanangura ngano seuku kuti yazwe ngano dzake pajeka era mandizwa ndati ndiri mushona akakwana ye muri ane zvakewo andireina
kana Kwete kuosawo. Tachera pamwamwa kundonyarara hana ungati. Aiwa, hanzi mweni nguwo pato dzake dziri kutomusundaidzawo kuti aende mumatare edzimhosva. Mhepo iri kutomuteerawo. Asi sizoga nokuti ngetani ndiri kuziona. Hanzi hazvisi zvega izvi. Ngetani dziriko mberi. Dziri kuuya kumberi. Urunzwisisa kufambira ngano izi. Ini pano ndindataura musikana wamaziwa. My name is Elizabeth. Ndinosangana panosangana bhora basi na Zambezi. So ini pano kunizwa njitaura nyanja tiri kokoko. Pasi pemasi. Oh, doda kuchenurwa nyama yangu. Oh, doda kuchenurwa ndiyamu. Mbuya waenda wasi. Mumire ndokupa imanje akasvika. Oya. Zanzi mukomana uyu. Ndianga ari kupomerwa wanzi ane zvaakanhonga izvo parinda. Asi muchembere auya achitaura kuti akanhonga zveshuwa aivarairwa akagara. Haana chinangwa chaive nacho kana chaakatora pahana. Zvinhu zvaaingoitawo akadini? Parindare. Akavarairwa. Ameno. Namba chenurwa magutsikana. Namusina gutsikana munopuwa umwe Chiremba na Chokwadi. Zveshuwa nyange dai ndanga ndiri ndooneka ndichinhonga munhu achinhonga ndinofunga mufungo usiriwo. Nokuti zviuswa zvakada unoenda mungekurukuku asi uswa. Saka ukaona uri kure unoti munhu ane zvaatora ada anodini? Ndizvo zvakaitika. Hanzi aivarairwa hana unga asi hanzi une nyaya dzako ngetani dziri kumberi. Udza mbuya hanzi ane nyaya dzake. Unodziziya. Dzakuchizikanwa kutanga mbuya achitaura. Asi unozovatsvaka. Nyaya isiwe ngepagraund.